Tengai mafoni. Ano, wakangona mkazi wakasi ngacha ansi foni paipa ya. Turafu rafu towa nda mumba. Chikomba. Chikomba. Chapa dizi. Iyo jina mtenga good phone. So na vijiti ya. Mashifta kakitengo. Eh, nasindu kushandra kure. Mira, get your phone. Be patient. Whatever razo nyoro nyoro. Vape nguwe kukurura. Vape nguwe kubata. O filma baka sama. Je, chekerele. Papa nuko chwa vunza. Iva ne technique yoku vunza. Chaka news reporter no zia ku vunza. Reka ku isa mvunzo nando. Ipa mi vunza ino vunzika. Ikipindurika. Pero di, mamju kubirano. Avaru kubirano no zia wawana. Vunza mvunza kuti. Saka makazu tangarini. Zanga zishina kitere. Vanga vachi vura ere. Shukuru kuru. Tula ma good phone. Tula ma good films. Film ya kuti tika wona. Even if pane banyari kanibo. Musa zonyo film. Kana uchida video yako. Ite viral. Pane banyari kanibo. Film was. Nijire mekeza. Filma chiso chitoka. Filma chiso. Matawura chidona. Uchidzorera. Mashando ipa hotela. Uchidzorera. Matawura chidona. Mchungo deru. Mchungo deru. Regai kuda kutambisira nguva nebando riri kudhura. Bando riri kudhura. Musa filma zvinhu zvamatakanana. Honestly. Parizvino. Iko zvino. Unaka filma zvinhu zvamatakanana. We gonna find the filma first. Tombo siyawa wari kufilmi yo. Tutanga tambo dila na filma. Tutara safoni yako. Tikaona hiri Nokia. Tokuruwa zvamboko 5. Kana hiri. Zakutara tokuruwa chikuru. Badu ka filma nefoni. Shuku chisheka cheka. Naone netema. Tango wa unotora mapirithi, netemwa unotora na doctor. Doctor, pane basa na ndura kukita. Ndipiwa mapirithi, netemwa, ingawa parasita, mwengawa ichi. Kuti netemwa itesho mpawanigo, uchino filma pepe, uchino filma chikomba. Uchino filma chikomba, ruwoko nga haru, angle, this is the angle, yano mira na ii. Nyangu ka rova, and this kushika mrugona. Waka pata kamera yako, dai. Waka ngwarira kufutiwa. Ichichi pakira, chichika mirira. Zvanyaka one button rimkati kuti dzvarino bangwenda pa record rega kupfira zvandiri kuita zvokuti no taura zvinechuremera kuchinja voice ita kuti uve murume rega kuzvifumura pano ndakakutadzira imai mwana anotaura ka wakanditadzira kubonde ugoti kuti rega kubvunza mvunzo inokumakisa kana wabata chikomba ita senge wawurigwa by mistake unumuna angachizia zvano ita kuti mai mwana munhu wandaita muchemedza kusiku hwese here mai mwana munhu wanda usanyeba unotaona kuti ikope kwacho andona saka unofanga kutaura zvinhu zvinokusiya une dignity mai mwana munhu wandaipidigura here kusere nekuse vamwe vanoti chicho hweshe ndakakutengera mota ikwire unenge uchi zvimakisa mota ikwire mukadzi saka iwo ukatanga kuti ndaikupa tea neshuga no tea isiyo bonde. And I will not familiar with the sugar, but why ever go? Sakatoros on the dignity. Master Zango deite porozira. Inga one in the Indian. Inga one in the Inga. Can I ask no dons or chumotoros with it? Mind the one was not dons over my guru. My mana, no more. What you come? You come, no one has no dons or winyare, chinya sochi comba chichi. Apatula usara on the dignity. Some rukitas musara, a panamroman on Kazanos would die and a mother roar. Yes, my brother, you are a cousin. Can I move a fimba? Ne technique, a murguiana. Regaku chema. Unotory victim. Hansi, Jodazitem be ruled out in Jodi, Quiri Bongas, with Jodi Chema, which up in Jodi, Uti, Urus Fumura. Sakosa Tower of Jodi, Mkazan Pesas, I'm a negador. Plus, can I chukomba? Check at chukomba size. Na chikomba chine ziombe. Rega kurati zabanu. Chikomba chine ombe. Bozu nu. Mangu ma ex akwa nga chivona ka. Mangu ma ex akwa nga wana ndoa anaso. Ya ba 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 Facebook. Utaka uke expose. Ai wa ba ba anga wasena. Wana chikomba chakata kuru. Saka ziba technique. Ziba size yako. Kana chikomba chaka kudarika. Ingo hita shune digni. Dojo ngo filma face chikomba. Pati usaka nga wapota chuka noro wa mbama. Waka pata phone yako singa shaky shaky. Dojo zizu zani nato nas. Choku kuzizi sayo wa filma chikomba. Bozo ma video. Amru kutitumira. Yes chikomba. They are not long enough. And ana technique. Ane kakuzungunuka zungunuka. No boa. Amu yejo muna kwa tora murima. Mira ya mageta tanga dzoka. Kana pasi na magetsi. Boza zvibetsere kutaipa zvidoma. Uchungu kutai vitiradza. Rima. Kana one zi touch. Hunter's touch. Kana. Izu nzoda preparation. Because uki hondo kei. It's yet to prepare chin chai chai unto tinga ze hunter's torch. Tii! Chia za mupamo! Murugura nunga zongo. Mamana, hey! Dino pae jese iyo! Usa kangana kutawura. But, kana usina, rangana, so be careful. Because,
Buru rakuda kufanzi kicks of a dying horse. Mukazano zani marriage yake yafana kona kufanewe. Anoudza chaunga chese uri pa film. Ndi uri kufilma mukadzodza chaunga. Hapana zvamaita vamwana. Maikuita wechongwe apa manje apa. Kutuchi edita manje hazvaiti. Shungu dzichakawanda. Panozomwa denda ka edita ka. Kitama nayo video. Saka dignity yako manje pa panozovhura Facebook account anga zvino oh ndiwo baba. Wetwa heroes again. Sa ndo ndara undarunimi. Ndara utarunimi. Nemu akadzi kana makutsvaka zvikomba zvokurana zvichichinja imani. Shaka chikomba chinogeza, shaka chikomba chinombeda, ngakutsvaka chikomba chinorara pasi. Kana chirara pasi budget ai unganidzai change. Yamema notenga chimwe muchungwanza mono buka lodge. Kutapa muno bato pepe, mubato muri pambeda uri nayo ipozi. Simwe poto dzedzi pamusoro peshangu, unoputira pamusoro pebutsu. Ndo mama muchihurira varume anohurira kuzvimukuku munofumura mukadzi wenyu. Mukadzi wenyu anorara pambedha wakanaka but kana muchinohura muri pachimukuku pakawadzwa Zambia hapana kana mattress iwo zvayo. Zvinokanganisa pamunozobatwa. Saka gadzira kwauri kuhurira. Chizivai kuti kana muchihura. This year munhu wese ari kubatwa. Munhu wese ari kuhura kana asati arega this year ari kubatwa. Saka it's not if, it's when. So, karai magadzira kana muchihura. Chigadzira peka panty zvino peka underwear iri nani ndinadzo dzimwe dzatotengesa dzimwe dzakachipa zvine zvinakaita zvemaguchi guchi peka guchi kuti paano feel me opepe ukabatwa ukabatwa zvinzi hokushora ungadzongo vaone kakaguchi auni zvino zvakadambuka dambuka unewo chizvibvisa dignity unozvibvisa dignity unozvinochiti saka chachi huri gwapa chii mbedha hapana. This was Johanna Brooke. My socks are done. Saga, my tactics are a guy. Better on both my videos and quality at all. I said, right. She not this a passive and a Nigeria and a Congo and a chichi. But a Congo, I record this one. I saw. In my decided to record. She tells you, and tell say my South African can achieve battle. My South African and Gaga Geza. Tell me, oh, come cut to Quaka Geza. But my cats are rooted. Hey, my man on the wood. Did you go on? I'm going to go to the class in room. Zvino kukanganisa tsvakakarika yellow bone kurigwa ne yellow bone kuti pokelo sorry pokelo ndomfara kuti pokelo ndiure nokuhurigwa na pokelo kune ka dignity pane kuhurigwa na shongelani wo muno asina kugesa kana kachiuro kakagadzira tsiye kakadidi vananga kuti kunzo zvangana zvomumbe rega kuhwigwa tsitsi ndiwo kufilma. Tango wakalkulata kuti anohwigwa tsitsi apa ndiani mufilmi ukasvika iwewe. Okona a munanga chikwesha mukadzi wako pamwe class ane makie mota pakaisa Ferrari pa dzikama piwa mari uende ndimkwasha manda kubata iyo andisoda kuti vanhu vaziye chinipewo cash ndokusiya imo mupedzisa zvenyu ndipewo cash zvinokubetsera unotenga kana juice or something rega kuda kufilma munhu ane Ferrari puzo no marketer hapana icho boa sokuti munhu akakutorera mukadzi ozokona next week nemwe mukadzi akamufita futi. Sometimes you just want anything. You know, it's when go out to a baby. In a few weeks, I'm going to have a baby. I'm going to feed food. I'm going to have a baby. I'm going to feed food. I'm going to have a ring. So I'm going to be strong. Chaka mukadzi akakufita chichi topwa kesha yako kuti mandihurira sorry zvenyu mbedwa makadzika we ipatose vatapa pano mwana but hamuna here kana ikudzokeresa ndanichida yebhazi upo yebhazi kana kuti upo lift mferere utodya window chiridza manzi mukadzi anosara confused saba mwana vatenda nemfeswe utoti mfeswe ande tomadoro utotengerwa doro hapana munhu anotenga doro senge muna wawana achikukwirira mukadzi anokutengera doro matoma friends. Not my friends. Moto join out to take or target on our cook seca. Check out our cook seca. Power quit one guns, check out our cook seca. Or target a Yakuquiram Gazo, what a handy shah. Could no one face a indisecum, sir, and M. Kazaganak. M. Kazagan. Wind and moon. Matua team. Make money, boss, my basarunetsa. Make money. Join a munia, Kuquiragan. Matua team. If you can't beat them, join them. Do advice and dinner nice. So guys, can I film my please? Tanga my phone, track my camera, bob. Try it, I can be with camera so cool. Both can I film my paper sometimes when I go to the China as usual. At this was it, China, Pamunari, Batwa. Can I rope a jet tatica? Make sure you are on a rope because rope is not the same.
Teta kuzvinoda saka vatestiwe here saka paropa papa mwana tobata mukuhlani chichichichi zvino zvakawanda zvinozotanga kufunga kuti uri kurova munhu pamwe wakachekwa apa saka hausi kutora risk here of course tozviziva kuti mukadzi wako wanga chinomurova nyoro iye atora nayo saka ngongotaura zvangu bhatechizva kuti wadova nacho kana vanacho because vakadzi vanohura vadi condom izvozvo zvizive kana mukadzi wakatotanga kuhura make up your mind. To continue, katoto tanga tanga makondomba. Wakazi mungu wana muru mwenye kutanga wisa makondomba mumba. Asherara ni mwine makondomba. Musa manye rao fungira ndia ura. Imbofungo on your side. Asa ndi batanya kuti ndio ura. Okay. It's very, very smart. Always think outside the box. From outside the box. Rega ungo funga kuti. Ah, ndiye. Wakazi waruma mbitu tutu. Ando chua suspecte wo. Zvekudilita mamessage kangama izvenyu muchakangama one day ende muchabakwa ende muchadota ndokudzai zvekudilita mamessage kana wango musati matochirege zvino vanotya kubata chitorege chikure boss gore rino iri mwari vakangoita kuti richiita gore rokubatwa kwevanhu vese vari kuita zvinhu zvakadeso kana yeso takadai tirikuita video iyi mugona kuti bata pamberi apa tikatamba zvisizvo. So guys, ndakupai advice, makamera tengai mafoni, tengai mafoni, tengai mafoni anoita mafoni anoita tukana chifilma zvikomba abudari clear because sometimes ndoita kudai pane mwe ndapedza wana enda tsinzana munotikanganisa munotikanganisa dzimwe dzacho futi dzine dzine ropa rakawanda atikwanisa kuzodya nyama mwanti zvo ndudya breakfast yangu ah you feel me clear. Tambe ni muna kereza mdara we gwenye. Obina mgwenye dirabo. Mwinda. Uwa mdara. Mzima wanga ni kakatanga shukure. Andi tu mfilma. Usawuza muna. Ano chiwa mkwe kena mkazo wakanya angu cha magaro mwambe. Usawuza vano anu damaga. Uwazi. Uno anu no kuti. Anu kupote anu kusevi. Uno za mkwe zongo wakuto batu asaka ndipe. Mwana. So what you need to do. Mfango kuzia. Analyze, analyze. Take another score. You need to analyze. What check aim? Just my this score. Move for man. Aim. Apparatus. Method. Conclusion. Do pass no stand up. Mezo mezo. Because no stand up in life. Do pass no stand up. Aim to find Chikomba. Apparatus. Une good camera. Chichi method. Chichi. Conclusion. Writer. Mazuzo. Mosora bo. Dudu wa manje manje zita live. Topic mnaizi ya. Live ya nasi inoti yo. Inoti yo. Kana uri single. Before you get married. Rega kutora muna nukusia uri west. Pa position ya uri. Ukawona uri doa uroro. Kana urora muna. Anoso kusia wa west. And you, what, where you are now. Ndiyo topic iriko nasi. Later. Ndokubata ndo topic ya chat discuss nasi. Kutikana uri single. Rega kuroro ane muna anoso kusia uri une west, in a west position than ya uri. Munu wese anofanga kuroro ane anofanga kuita up somehow, somehow. Anofanga kuku, if he is not adding into your life, he is definitely subtracting. If she is not adding into your life, she is definitely subtracting. Ndoka biangeti inwe. Sandola ive cheta nasu. Ndola ive cheta nasu maneru. Baby, kana wari wona nyango rikaita magara akakura sei, tanga wakalculate kuti is she gonna add magara wagara one yako nga add something bado basikana ndo anowanzo anondi chengeta newo tsvaka munhu anokuchengetawo. All right, kana asina zvake mabhuku nga kupewo mapepa atale wegonyeta wana baby riku yese hori bvunza kuti okay ndikuona kuti haushandi ndinde nishanda but waona wewe rekana paper wake yaunga ndipo wewe kuti ndizoita home American. Saka again, kwero kuti unounza munhu kubva kumusha. Chai chari kungoya nacho itiki. Womunza ku UK. Hana chero book pekutangira chapa pana. Form 4 akago bvunza munhu, "Eh, wakagumira chikoro gore gore ripi?" Apana kuti akucheka kuti kuti ari ku edere kuti acha subtract. Ende kana chi subtract zvinobvumiza kuti subtract but hazvibetsera kuti munhu uyo ukwana one 1000. Mujango pinda marriage wadoa minus 200. Chaka munu, utekana subtract, kana subtract ya 10. Uno, unanotamba draft, anojika draft. Keche? Ojikuwa zviri, ojika 5. Andona, do zviri ita.
ita singorutamba drop and akutoita live here and ndanzikadai chaita later tozo kubatana manheru kuti guys chopping ndakaisa nezuro mjaiona iyanga irongo dzisa.